Utungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa mumazuva adarika aya vakakurumbira zvikuru pasocial media pachitaurika mashoko akasiyana-siyana ekuti vabuda munyika vasina kuoneka, vasina kutevedza maprotocols anotevedzwa nemutungamiriri wenyika kana achibuda kunze kwenyika, zvikava nekushamisa nekukadza vanhu vakawanda padandemutande. Zvinotaurika nezuro pakaswerawo paine mashoko ekuti vaMnangagwa vadzoka, asi kudzoka kwavo vadzoka semaendero avakaita vadzoka zvechivande, zvikava nekuspekuletwa pakava nekutaurwa mashoko akasiyana-siyana ekuti kudzoka kwavo vadzoka nezvombo. Ndo mashoko aripo mureZimbabwe kubva nemusi wechitatu kusvika pari nhasi. Ndo zuva rekutanga kuonekwa vaEmmerson Mnangagwa publicly, zvichitevera nyaya yekuti vakanga vabuda munyika vasina kutevedza zvinofanirwa kunge zvichitevedzwa pamutungamiriri wenyika. Pakava neconfusion, pakava nemashoko akasiyana-siyana. Nhasi vaonekwa vachigadza zviri pamutemo Chief Justice Elizabeth Gwaunza, avo vakatsiva vaLuke Malaba avo vaenda kumudyandegere.